Right, muri Zimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHadzerare 263 panopa ndokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kune vanhu vakambouya kwandiri vachibvunza kuti ngozi kana yomuka ukauraya munhu inomukira pane umwe munhu here ichitaura kuti ndakaurayiwa nanhingi nyaya kuda kuti ifambiswe so hanzi zvichiriko here? Yes, zviriko, hausi mushonga. Nyaya nezvomuzora nhasi inyaya yaJudha akafira kuHonde Valley, but mufiro wakaita murume uyu akafa achipondwa. Apondwa zviri kunzi akapondwa nevanhu vakawanda zvazopa kuti azomuka ngozi yake izomukira pane umwe mukadzi achiti handei kwaSabhuku, asi musarove munhu uyu, toda kuti ataure kuti akandouraya sei ndozotaura muripo wandiri kuda. Hanzi musamusungise, musamurove, ndichadhila naye ndega. Ngozi kana chipoko inouraya yega here? Munhu akamuuraya inotsiva here kuti aiwa iwo zvawakandiuraya paya ndakuya nhasi ndakukudzipa musoro handetese? Ipapo mhuri yeZimbabwe homework kwatiri tese, tionesane mucomment section zviriko here izvozvo. Zvandichaita mhuri yeZimbabwe ndisati ndakupa video dzidziso yandinayo, munhu haurayiwe, munhu haarove, munhu haatsipikiki, anomuka. Ende munhu haurayiwe sehuku vedu, musaurayane. Zvana kuita nguva inoida kusiya mchona video, pedza kuona video utazorofika comment section. Ma-advertising tiri kurova zvedu, namba dzedu ndo dziri kubuda pascreen apa, dziri kubudikira pascreen apa. Kana une business rako rauda kuadvertiswa neHadzerare 263 chibatei nekuchimbidza. Much love. Ndopandakarara ndakati handibvi pano kusvika rangura akatiza mazuva kubva zuro angasiri kubatika azoenda kotohwa. Ndakati wanhu gara yachauya asaenda kotohwa achienda kwaienda. Ndikati wanhu aenda vakasvika vakamutora vakauya naye. Hatiti muruzwa ari kuramba kuti asi akandiuraya. Saka inini chandiri kuda ndinokuti inini kuuraya ndozva ndiyakandiuraya, sina kuti ataure vanhu vakainawo, achataura ega nemuromo wake. Saka uipo here mukomana ainditsitika achifamba achienda kumazambi kuda anditsitika. Izvazi kutaura inini handina chandiri kutaura, si chandiri kuza ndiyakandiuraya. tikufanira kumuona toziva kuti tobvunza mashoko tichibva titika kana toda kuziva kuti iye akazviita ngenzira yakati ndozvokuti isisi tikati tiite zvikana kuti hovyo naye hatitauri. Handisati murovane naye ba, handisati munatane naye ba, handisakwana munhu anomuroka, asi chandiri kuda ichokwadi. Right, Sabhuku iye ari pano. Sabhuku ari kusarire Sabhuku sei ndiani pane mupurisa wake inini ndiri kuzati kuuya vachadaidzana vese vachauya. Inini ndiri kuenda kwandiri kuenda kwamambo, handisi kuregedza kuenda nekuti mambo ndiye mupedza zvese. Musabatwa nezvisina basa, makaenda kobikwako izai makuda kundiregerera mukurai. Saka hande izvi tikotanga taenda kwaSabhuku tisati tazwa Sabhuku ndiye anofana kuti saka chisara indiende ndichadzoka atendai tsamba yatoenda kare kwamambo. isiso tisozotaura kuti garai apo muyadhi ngomere enda yapo garapo garai muroad muyadhi amunyatsi kama garai pa road apo anga garai pa road apo garai nyimbo garai papa ora lishumba sasa tusura kutongana na Samura basi nawe atikwanisi kuti titaura na Samura icho tikuda ngechekuti isu tinoda kuti turirwawo ndi Sabhuku
nesvikiro racho kuti titaure kuti ndizvo zvakati adare oenzwa nhau dzacho nototi kuti timbotongesana navo kana atinei naye sabhuka dzima kuti munhu wangu uyu otopa zvakati kuti kwete kundosvika kuti kana angaenda kutsanangura kaikwei